So some guys who work at the harbor, including Sucrose, are actually joining the search team. They are on their way to join the other guys who are doing the search. So vakomana vari kunojoina vamwe. If you can see kumhiri uko ndo kwakawandira vamwe, but the position iri kususpectwa iri apo, but these guys are going to help the search part and hoping it will yield results. That's Sucrose and his colleague joining the search part. Vari kutoendawo kunobatsira kutsvaga. Pane vamwe vari kabhoti kari kumberi ako vari kuuyawo vachizobatsira. Kwauyawo rimwe another boat. I think that one should be from Zimpax. It has also come to help. So the search part now has at least 4 boats. Macaribbeans vanobatsirana pa situation yakadai. Thank God for that. So we'll be giving you more updates. Alright, muchiitiko chinosuwisa mukariba pahaba iri kuseri kweLomagundi pane murume abatwa nengwena izvozvi asati awanikwa. Vanhu vamuri kuona avo vakamira ndo paatorerwa paarea pacho, but so far pane vanga vachitreka movement yengwena yacho. Vari kususpecta kuti it's somewhere mumvura neche apo pane shiri dzewaita apo pane chiisland chiripo apo ndo parutarisirwa kuti panogona kunge pari neboat. But anyway, final details aripo. Pane vauyawo neboat who are also helping in the search. Ndo paroda kuonekwa kuti chi chinogona kubuda, but paarea pacho mvuu dzakawanda, makaro yakawanda, and pane maweeds, so movement is a bit difficult at this stage. But all we can say is a man has been taken by a crocodile, and ndo pane vanhu apo, especially pane munhu weyellow apo ane hembe yeyellow, ndo paatorerwa. But vanga vachiona garo richienda naye amuva achienda this way. So body iri kutarisirwa kunzi inogona kunge yava apo pachitsuwa apo. So I think my details akawanda will give you as time progresses, but in the meantime tiri kumboda kuona kuti rescue search yacho iri kuyiuda ma results akaita sei. It's a very sad day again, coming just a few days after another man was also taken by in a similar fashion, and it's not looking good. People will be trying to eke out a living, and animals will be this vicious. It's not looking good for Kariba. So we'll be giving you more and more updates from the space between University of Zimbabwe complex and Lomagundi. Alright, looks like some people are actually pointing in the direction where they suspect the body to be, and hopefully they'll be able to find his remains in the shortest possible time before the crocodiles get to. So fellow fishermen and colleagues, loading means vayavarida kunoshandisa for the rescue operation, and it's quite commendable. Vari kunobatsira the authorities. Zimpax is on site and the other authorities, but the fishermen will play also a pivotal role in the search. So they will assist. They want to. Sucrose, unoita uchitipa update. So Sucrose and his colleagues are on the second round trying to
So for this to be possible, a fisherman has offered his car battery, the other one has offered fuel, and the others are chipping in with the physical labor. This is the art of being family and assisting each other, and that's basically what we are seeing here. So the team that comprises Sucrose and others are going on to the spot where the crocodile was last seen with the dragging the person. So they're just trying to see if they will be able to get to the boat soonest. We'll just keep you updated as more and more updates trickle in. Hello Zimbabwe, this is day 2 after tarasikirwa nemunhu ari kufungirwa kuti akatorwa negarwe nezuro muLake Kariba. So nhasi tatora mutungamiri wevanoita zvekuredza vari munharaunda yeKariba vachishandisa zvirauro. Vakuru makadi zvintroducei kuZimbabwe kuti munoitwa ani uye sangano renyu rinoita nezvei kana tiri muKariba? Ini ndoitwa Abraham Mukono, ndiri chairman wenyanyana Anglers, inotungamirira varauri vanoita zvekuraura nezvirauro roads and line. Nezuro tine hama yedu muKariba akabatwa, ari kufungidzira kuti akabatwa negaro. Imimi semutungamiriri wevanoita zvekuraura, mashoko yenyu kune vari kunze nevari kuona ndeyekuti chii? Mashoko edu ndeyekuti tine urombo kune hama nesuwo takatorasikirwa because munhu wataiziva ende munhu akauya muno achitoiva nebusiness raaiita ndobva aiva munhu akaita uono nemunhu wese, saka kutorasikirwa nemunhu wataiziva. Ko panyaya yekuzvidzivirira kubva kunjodzi zviri kuita sekuti matsaona oro matambudziko ane chekuita nekubatwa nemakare ari kuti wandei muKariba. Shoko renyu ramungada kupa kune vanoita zvekuredza nevamwe vari kuona ndeyekuti chii? Shoko rangu randoda kupa kune vanoita zvekuredza, especially vanhu vandoda kupa yambiro, vanhu vari kuita zvenjobo nekutsikira, ndo vanhu vakawanda mukatarisa. Zviri pamutemo here tisati taenda kure? Hazvisi pamutemo. Itori mhosva inenge method yekuraura muchiita zvenjobo nekutsikira maneti ekufamba netsoka hazvibvumirwe pamutemo, uyezve zvine njodzi yakawanda, zvine more risk yakawanda because already pavanoita njobo yavo anotanga aisa chikafu. Paanoisa chikafu, the moment yaanozokotama kuti abate hove dzaaunganidza paya, mwena inenge iri easy because musoro wake unotosvika padhuze nemvura. Asi chikuru chandainyadzonzwisa kudai vanhu vainzwisa kuti paunotsurwa ari kukutsura ane paarikuda kukusvitsa ramangwana. Mutemo uripo pakutichengetedza kuti tinge tiri safe, ndo shoko riri kubva kuna vamukono vanotungamirira maanglers vanofisha vari munharaunda yeKariba. Going forward muri kuproposa kuti toita sei kuti kuchengetedzeka kwevanoredza vari mulake kunge kuchivandudzwa? Kuchengetedzwa kwevari kuredza vari mulake ndo kwatiri kuti so far pari zvino pakaita manyaya dzakawanda dzekurumwa kwevanhu nengwena area yepaCrocodile. Takaenda tikagara pasi neveparks vakapatinzwisisa kuti sevatungamiriri tauya tikataura navo nemacases anga awanda, vakanzwisisa kuti vanhu vari kuraura area iyoyi tinototenderwa kubva pano kunosvika paCrocwa munanyanyana reef. Vese vari kuraura shoreline vanotenderwa kuraura vari mubhoti, asi vachikwanisa kubhadhara mari yakati dzikei inova dhora yekushandisa bhoti racho, dhora fishing. So $2 pazuva woraura zviri safe. I think it's a very fair price, to be honest. Yes. Chairi kuzongosarira kuti ukazoda kuendawo kumberi, but tichiri kutaura navo kuti ndaive inodzikawo kuti ikwanisike because vanhu vedu vari kuraura havasi kuraurira for sport, vari kuraura for living, kuzviraramisa, mabasa akapera. Saka tiri kuti kudai yadzokawo
yadzika because chiri kunyanyorema ifi yekuti ukada kuti uraure uri kumberi ukaenda kumberi uko vano iyi yakangopiwa offer yeshoreline achiti kuti muarea yese yenharaunda yekubva munomu kudai titeera kuenda kureka kunanyanyana kudola asi ukazopinda kuti wakuenda kugomo uko wakufanira kubhadhara mari inosvika almost 15 uri 15 fishing dollar $5 entry fee $5 then conservation fee $5. Saka izvozvo inobva yawanda but vari muenglas pane kuzonzwisiwa kuripo kunozoita kuti imbotidzike but hazvisati zvanyatsoita se zvanyatsobuda zvakanaka. Saka tiri kuti vakuru vari kumberi ngavazive kuti vari kukaribha vari kuraura havari kuraurira for a living, havasi kuda kuba especially asi vari kuda kuti vararamisewo mhuri nezviwanikwa zvatinazvo zvakare ndivo zvakare vanozvichengetedza zvakare ende vazhinji vacho vanopinda government anenge achiitwa even panoitwa maclean campaign ndinototaura kuti vakomana handei tinoklina nzvimbo yedu toenda toklina navo. Saka ndavangovanzwisisawo kuti inge inotidzikeyo but zvavo vakatiitira zvakanaka kuti kubva apa idola but dambudziko ratiri kuita nderekuti vazhinji vedu vari kurohwa vamwe kutoti unotosvikawo mutsura but zvimwe zvacho havakuteerera. Asi chandaifunga ndechekuti kudai tese vanochengetedza leki tati wese wataona ari kuita njobo amboendawo zvinotirwadzei kutaura kuti munhu ngaamboenda 2 weeks anoita community service but anenge achiedza kupiwa punishment yekuti asadzokera. Tinoramba tiinaye mukurarama. Aiwa Mukono, ndinoda kutendai nemashoko enyu echenjedzo kune avo vanoita zvekuraura. Chakakosha it's safety mulake towana kuraramisa mhuri dzedu asi takwanisa kuzvichengetedza. Thank you very much and wishing you all the best pamuri kuendawo kuma-fishing grounds. Rega timbunzwa kuti vamwe vari kuti chii mucommunity. Thanks very much. Tinotenda. All right.